famba ndiye tiine nyaya kuti wagadzirisa iye mukomana iyo wamwe wari kuuya padare racho wamwe wachisara wairapa Changamire ndatsva nekuti ndandatsva kuriyo ndikwata pamusoro ichangamire ini ndio yetu pasaboti ari pate magombe iyo wacho yevana mumfana yakati musi wa 19 October 2022 ndakaenda pamagombe ibabawo wandidaidza wachiti mwana ari kurwara iye mukomana uri kufamba apa. Saka taendapo takati ino munofunga kuti moita sei. Mwana uyu wakanetsa akaenda kupanya zvinhu pani kwaVumbuni kusikuru. Achibva abatwa nemapurisa achibvaenda kuMutare Central. Kuzoti musi wa 27 October baba waJoe wakaenda kwa George anozi George Magombe wachiti huyai tione tingagadzirisane sei nenyaya iyi mwana arwara. Saka muswa asi ipopo wa George Magombe havana kuuya. Koita musi wa 29 iyo nakabva apisa kitchen iye mukomana ari kurwara ya baba Joe Magombe. Saka wadaro ndipo takadaidzawo kuti uyai vanhu vokwaMagombe tione kuti tingabatsirane sei mwana wapisa kitchen. Adaro akatorwa kuenda kumapurisa. Kumapurisa wakazoona wakati nyaya dzenyu idzi dzinenge dzemumusha idzi. Mwana akabuditswa hake achibva auya. Saka padaro pakazogarwa kunzi tingabatsirikana sei. Ini ndikawati kune chiremba ari kwanonzi Mukotsanjera. Saka baba waJoe wakaenda paMukotsanjera kunoti auye kuti wagadzire mwana uyu. Padara ari kuuya Mukotsanjera musi wa 3 November 2022 wamwe tochiwadaidza hawana kuuya kuti dziri dzimba dzawo kuti kunonzi Bernard Magombe koya George Magombe koya wana Magombe wari kuno. Sekutaura kwaita iye baba waJoe waiti takawadaidza hawana kuuya. Saka Mukotsanjera akati iye ipapa hapana chandinoita nekuti dare renyu harina kudii harina kukwana. Right, tobva tagara musi wa 18 November Leon akabva azoendeswa kuHarare kuChikurubi. Aenda ikoko akagara achibva azobuda. Saka aMukotsanjera akazouyazve rwepiri akachizoya muri muna June. Auya Mukotsanjera akataura zvaidikana kuti hawana Magombe waripe munhu waiti ndoda kuripwa. Zvikatotaurwa uripwa hwacho asi takawadaidzazve wana Bernard nana George hawana kuuya. Saka ini sekuona sasabhuku waona kuti nyaya yakundiremera ndopo ndakaiti uye kunoku zvimwe dzimbavo ringatidini ringatiite kuti wana wagadzirisana. Ini ndine shungu dzemukomana uyu kuti dai aita wadi ndizvo ndakangotaura chete kuti mukandiitira wadi mukomana uyu zviro zvese tofambisana zvakanaka. Ndo saka maona nhasi tauya kunemi Changamire kuti mhuri yekwaMagombe ione kuti igadzirisike mukomana uyu aone kuita zvakanaka. Wana Magombe chitaure mukuru wachitaura kuti nyaya iyi munoiziva here? Apfira Changamire ndokubira nyaya yemukomana iyi makambotaurwa nezvayo? pamusoro Changamire miya mukoma uri apa you sit down. Apfira Changamire ndokubira kutaura ndakagara. Nyaya hasi mukomana kusanzwa kutanga. Nyaya yemukomana handi yekutanga Zita renyu George Magombe.
pamusoro ichangamiri nemakurukota ese mukomana handiyo ari kutanga kurwara vavo pano ane green avo ndo vakatanga watanga kurwara mudzimai wangu ai ndiri palabastoko apa pafrix ndio pane kamunda kangu wadzimai vakasvika ipo papo wakati aba nini urwara inini ndakauya kuna mukoma Christopher ndikati mukoma Christopher ndazwa kuti pane mwana urwara saka ndichamboenda kumusha ndakaenda kumusha ndakakumbana naye pagovingo iye baba walionu ruka arungofamba famba ndakaenda kumba wadzimai vakantaura kuti ndikati wazwa ane malaria ndipo ndakadzoka kuna mukoma Christopher late ndikamutaurira mukoma Christopher akauya kumusha uko tikadini tikaona tikakwira kune mukomana Joseph tikati Joseph tauya kuti tinzwe kuti chini chiri kuti mukomana afambe wakati malaria tikati no zvakanaka ngezvekuti sanzwa kuti isisu uyu anga aripo Bernard takamudaidza ndina mukoma Christopher tikati chako ngatipanene month titsvaka mari timbofambe takata saizvozvo tikadini tikafamba uyu wakati sanzwa kuti tikati akomana asito kumira munoba topinda Mozambique takadzika kuenda kwaNazarika tasvika kwaNazarika uyu akabva sanzwa kuti chamuenda pagarden rep apo abva ndeva-garden rep wakazoya nomwe mudhara kazi pasaidi apa mukadzi unorapa uripo ipo papo nemudhara uya manje kabva taenda ipo papo tosvika kazi inini sanzwa kuti ndazwa kuti sanzwa kuti nemudhara ndazwa kuti sanga munobatsira munofamba kuda kugadzira zvemuchwanyi ndikati kazi apa nemukadzi uri apapo iye ari uyu wauya nemudhara uya takaenda ipo papo tasvika ipo papo sanzwa kuti kazi mushamenyi mano akashaisha maoko tikati zvakanaka tazinzwa kasi pano umwe mukadzi uri apo takaenda futi ipo papo wechiMalawi hazvinonyatsa kuzika zvakanaka takadzoka tikarara pane mukadzi uya tadzoka kumusha takabva kuti mangwani bva tadzoka kumusha ndakati sanzwa kuti ngozi inoda kuripa takati iwe Bernard na Joseph uyu Bernard wakati sanzwa kuti iwe baba wako na mukoma wako newe mami nemashopu saka zviripo ngezvekuti sanzwa kuti ndime kauraya munhu ndikati akana inini handizizivi kuti ari mukoma wangu akauraya munhu pashopu ini ndine bushari kuti sanzwa kuti iri hondo nguva yehondo ndari mucomrade kuti anga iri nguva yehondo ari munhu wandakabaya handina kubaya munhu wekuti sanzwa kwaita mistake ba yanga totochanzwa ti pacontact saka nyaya iripo ngezvekuti sanzwa kuti ngatigadzirisei nyaya yesazviri inini kuti ari baba wangu ndichaita responsible kuti ari mukoma wangu James ndichaita responsible rekuti zvezvi tigadzire wakati zvakanaka ndikati kuti uri Bernard ari baba wako tichaita iwe uchatungamira pamberi kuti ari Joseph iwe uchatungamira pamberi asi tadaro sanzwa kuti kwazarika kuya takazodzokazve tikati ngatichaendeni wakadzi wedu kuti tizosungire kitsidare kuti zvakadare so hazviiti wakadzi waziva kuti sanzwa kuti mushami makaurawa munhu asi mungamuda kuripwa saka wakadzi wedu unenge wakuziva takadzoka futi ikoko newakadzi wedu tobva taenda ikokoko tasvika ikokoko mai wayo sanzwa kuti wakati inini maoko angu akasvipa saka ndaipa nidzo chiMalawi uyo mubatsirwe ipo papo nguva shoma shoma mukadzi uyo anga atisanzwa kuti enda ipopo akabva uya mukadzi wechiMalawi uyo uyu wautaura kuti sanzwa kuti uyu ari pakati uyu wautaura kuti sanzwa kuti awanga ine mashopu avo ndo akauraya munhu ndikati inini handizizivi kuti sanzwa kuti akauraya munhu anzi right tidzoka sanzwa kuti dzoka henyu tienda tadzoka vakava sanzwa kuti kanzi ari kupenga avagwa nditi sanzwa kuti uyu munin'ina neuyu wakati iwe mukoma mukoma Christopher akazoita feli yakudini yekusvika yekuuya wakazi iwe mukoma iwe sanzwa kuti wana wari kupenga uyo mukomana ari kupenga tira kuti sanga zviro zvizvi zvoenda kumba kwako saka kwakasvipa mangwani ndichada kufuma kusvika pamumba kwako for sure hanzwa kuti
Joseph wakasvika nemukadzi wake, Bernard akasvika nemukadzi wake, uyo wakauya nemukadzi wake. Wasvika mudzimai wangu anga ambobuda, kanzi enda pachikuwa uombere kuti sanzvika kuti zviri kurwarisa vanhu ava zviuye kumba kwako. Ndakati hayo zvesanzvika kuti zviri isi, chitaura izvo muda kuti sanyika zviitwe ndini, ini ndochitaura kuchikuwa. Wakati sanzvika kuti vanhu vanopenga vasanzvika kuti ngauye kumhuri yako. Ndakati zvakanaka, ndibva ndati bobo maoko ngatiombere. Tapedza kati zvapera vaibva vadzokera, asi kupenga kuya uku hakuna kuramba, hakuna kudini, hakuna kumira, akaramba kuripo. Uyu achidini achikana namukoma wake, asi kumba yasanzvika yaisvika kumba uku iyo unopenga uku aiti mai kurini ndaufa nenzara, ndipe chimwe chikafu. Wopiwa chikafu, enda kugadheni wochere mufarinya ikoko kuenda kupa mukadzi nemhuri, achienda kochera achidzoka kumba kwake. Pakati papera mazuva mashoma shoma, ndakati tira kumbofambazve. Ndakabva ndakupa nawaibva kuti sanzvika kuti tira kuti tifambe. Ndikati zvakanaka, imi muchigadzira mari, ini nditori ready. Within 2 weeks ndakazonga samanisa kuya kubva kuna Sabhuku Chilwanyika, mukoma wauyawo delete Korea. Takaenda ikokoko, Korea wakasvika kuti sanzvika kuti kanzi yaiti taurai tinzwa, uyu neuyu aibva kuti sanzvika kuti iwe ndiwe wakauraya munhu. Sabhuku Korea wakati sanzvika kuti iwe ndichitaura tizwe inini. Ndakati gore ripi munhu akauraya ngewekwati, waibva kutadza kudini. Kazi ana Sabhuku nyaya yatopera. Takasimuka kuenda kumba. Within 2 weeks ndakatora mudzimai wangu uyo aripo uyo nemwana uyu, ndiye my witness. Ndakaenda kwa Sabhuku. Sabhuku ndipeitsamba ndiende kwashi. Sabhuku akaramba. Ndikasimuka nemwana wangu uyu nemudzimai wangu tikaenda kwa angadi acting ishe kujenya uko Nowero. Rimwe racho nickname osana Gwengwengwe. Tasvika pana Gwengwengwe wakati sanzvika kuti tsamba iripi. Ndikati Sabhuku aramba. Ndakadzoka futi kanzi alright ndazvizwa, achidzokako. Ndakadzoka nemwana wangu nemudzimai wangu tadzoka kumba. Within a week kwakabva kwauya samanisi akabva kwasekuru Gwengwengwe. Tadini within a week kanzi right munozoya pa8 o'clock. Ini ndakasimuka nemudzimai wangu dzokaenda pashi. Ishe unoti sanzvika kuti right chimira panapa fana uri kuuya kusvikira 11 o'clock hawasati auya. Ishe Gwengwengwe kati sanzvika kuti chiendako, ndakumirira pana wanda ndiri kumirira. Ndakakumbana nawo munzira wari 2 na Sabhuku Chilwanyika. Wakati sanzvika kuti dzoka, ini ndabuda muofisi handichadzoki ndakuenda kwaubva ndaenda kumba. Within some time ndakazosamanisa akabva aenda kwaShemukoi. Yabva yava kwandiri kazi wasungwa kwaShemukoi. Wataenda kwaShemukoi. kwaShemukoi vakati nyaya handitongi, ngaende kwamambo. Within some week yakaenda kwamambo delayed pasina nguva. Ndipo takadini takazosanzvika kuti tasvika kwamambo, kazi namambo handitongi, ngaende kuZinata. Taenda kuZinata, pamwe ndikatorebesa handizosanzvika kuti nishoti mwana wangu anditabura here. Taenda kwamambo. Ipopo mimi zvomuri kuziva kuti mwana ari kurwara semhuri, andamuramdwa semhuri makaitei, kana kuti zvomuri kuti wekusudu ndiye akamborwara kekutanga makaitei kuti aite right. Chaakuchiti uyu arware futi chii, hamuna kubvisa pane mawekisutu here muchiendesa pane uyu.
because hamuna kupedza soro, hamuna kupedza problem. Makatransfer problem. Doti ndizive kuti uyu aimborwara before uyu. Kuti azoite right makamboitei. Yes. I'm sorry Dare Ramambo Mutasa. Ndetwa Ozwe Magombe. Tikangoti ni short kubva pakutanga. Pakatanga kurwara bamudika ndaivepo ndiri kumusha. Baba wakaenda kuna baba mukuru Christopher yava mukuru kwa Magombe. Uchitangira paye. Wewe mukuru kwa Magombe. Ndio baba ndio wakati uyu baba mukuru Christopher mukomunina ari kurwara. Takazona baba mukuru Christopher wauya na nemwana wemunina wawo anonzi Itai. Asi pada paanogara pazongora. Ndobva wasvika tikati angatiendei kupi kwa Magombe. Baba mudiki wedu. Ndobva tasvika. Tikati obva wabvunzwa nevakuru tikuona munina ari kudini haasi kunzwa zvakanaka. Ndopa wakati anenge malaria. Zvikanzi ako malaria sei ko zvanga usikuta zvikanzi ndanga confused. Zvikanzi all right. Ndopa takazosvika pakuenda kungangadzi takamboenda kunonzi kwaZarika. Zvakashaya basa tikasvika pakuzoti baba wakazosvika pakuti ndakuenda kwa Mambo Mutanga. Ishe ndikumbira kutendi kwa Mambo Mutasa. Tikabva tapuwa tsamba kuya kwa Mambo Mutasa. Ndopa takapuwa date rekuti takanzi naMambo Mutasa endai kuZinata. Ndo zvandinokwanisa kuita mofamba kana kuiri kutatu. Takasimuka takati babawa na baba mudiki na baba mudika na baba wedu hawana kuzoya baba mudika na tete na mukoma Edison vari panapa. Tasvika ikoko tatina mupurisa watakapuwa ndeava vari papa vari pasekenda muning'ina. Ndio watakapuwa tikaenda kuZinata kwa Mutare tikasvika pamaofisi eZinata. Takatanga kupinda tikabva tapuwa maadresi zvitaenda pekutanga tofa handichatenda kuti ndima muchina here old location. Ndobva wati pakashaishwa maoko asi imba yakashaisha muoko pana madzibaba enyu ndio akashaisha maoko. Zvikanzi saka pakaita kakupokana. Zvikanzi aura ndisandaenda kumberi regedzai ndimupe dzimwe nhamba dzinokwanisa kumubatsirai. Takaenda kudanga mvura kuna wamwe mbuya vakatigarisa na baba nemakore awo kusvika una natete kusvika wekupedzisira. Asi baba vaiuya kupa takaenda kwaMamba vakauya vari 1 havana vakazoya tete wavo asi madzimai avo kana madzimai baba mudiki wedu havana kuuya. Vakatibatsira zvikanzi tirikuona pakashaishwa maoko asi munhu uyu ndewekupi ndewekuMozambique kwaNyandiro. Mukakwanisa kana maida kuti ndichinyaso chichibuditsa chitsvagai mari yekuti chinyaso chifemba kune hama pari pakatotorwa nzi pane hama mukasvika munyanga pamatema kuna tete wemunhu yeye ndozomudirecta kana mabvisa mari yatiri kuda tichifembe chichibude. Ndipo takapedzisira kuti mupurisa waMambo akadzosera feedback kwaMambo tikaenda tese zvikanzi zvanzi kudini zvikanzi titsvage zvanzi titsvage mari. Baba vakazopedzisira kuti inini mari handina kunova kuna munini wavo ari kurwara. Tikati tadini tapedzisa zvikanzi mari handina. Tikati hamuna momberi zvikanzi ndichatsvaga. Mambo akapedzisira kuti all right baba imimi zvavepo ndezvekuti uyu nhunzi ai mari pasina ronda. Imimi wekwaMagombe vachiudza baba endai munogara muchazodzoka futi. Mambo muna 2008. Ndopa last year but ndiskakanganisi ndo pakatanga kurwara munin'ina wababa mudiki wedu baba wacho anorwara mwana wavo ari kurwara. Tikatosangana naye achitorwara nditotaura naye zvakanaka. Ndo patisabhuku hatina kusvika musi pakazopiswa dzimba dzeawa pachinzi kwaMagombe ngatiungane. Ndakatumwa nababa kana baba handikwanisi kufamba tienda naamai. Ndakaenda naamai. Musi watachiti tisangane musi wacho kuti pakauya mupurisa neawa zvakanzi baba vakapindura awa kuti bamudiki tiende kwaZongoro kuna wana Magombe vamwe tizonge takakwana patinodini patinozoita dare rasabhuku. Wakadaira kuti all right musi watata kuchiti tiende kuti tisasangane vamwe kwaMagombe ipamba pawo manhero acho ndopakapiswa kitchen yabamudiki. Tapadare paya tikati ko bamudiki vana venyu vakomanawo zvavasipo next time ngatiti vakomana venyu vange varipo nekuti kuitira mangwana vakati all right ndichazovafonera. Tikati all right nhasi vamwe kwaMagombe havapo makazoenda here zvikanzi handina kuzokwanisa kuenda ndakazotsvaga mombe dzangu. Tikati ko makazotsvaga mombe nedambudziko rakadai tarisai kitchen nhasi yacho. Tobva tagara ndopa takazongonzwa kuti munina atorwa nemapurisa azoendeswa kuchikurubhi. Paakazobuda ndo auye unga ato right tichotaura tese musi weSunday last week
Sunday mandari ndo pakapisa kitchen ndakasangana naye kuma 3 am ndoda kuenda kubhasi. Saka meaning kuti problem haina upera. Hamuna izvo makaita. Izwai bambo. Ndakupai mukana kuti mutaure kuti musvikepi kuti problem makaisolva sei. But ndiri kuona kuti hamuna chamakaita. Zvinhu zvakangonyararawo. Asi misana magombe hamuna kusangana. Asi chokwadi chiri muri magombe makaudziwa kuti musha menyu mune yana zvakaita. Mukazigarai pasi mutsvage mari. Hamuna kutsvaga mari. Ende chamakaita hapana. Meaning kuti nyaya iyo up to today payakangomerera ndipo payakangomerera. Makatodhairirwa mukazingaenda kunyanga munosvika pakati mukaona tete wakati muzodai handiti chiuya mbadhare mari tipedzise matatu. But imi hamuna kudi hamuna kuzviita. Hamuna kuzviita. Mirai hamupinduriri. Hamupinduri tinomupa nguva yake kwatataura anotaura. Imi takupai nguva yakarebesa. Taurai tizvo. Pamusoro zvataurwa musasataure. zvataurwa Musasataure. Taurai nyaya yekuti pamakaenda mukazi musha munhu akashaisha maoko. Matauriwa kuzi mundoendai pakati. Makadini? izvi takabva kwachifu zita Joseph Magombe. Takabva kwachifu takabva taenda kumaofisi ezinata tabva tasvika kuya tobva tadzika muold location tobva taenda pano musekuru taine mupurisa nevasikana tatinawo zvikazi nasekuru ainini ndiri wekuchipingi ini hapazvo ndogona kuita chandoita ndomupa muti uyu wekufemba tobva tapiwa muti nemachira muti wekufemba tobva tafemba patakafemba tese mukoma chetu iye ngoma George ndiye usina kuutsira pamuti iyoyo right tobva tazoenda kudanga mvura kwautaura patadzika kudanga mvura takati tasvika zvakaita pakamira mota sobva tazimirai kunoku vanobva vapinda sepanapa pana mbuya warurehwa iwo wabva wagara unga 30-40 minutes tipatazoona munhu uchibuda ukazi chiuyai tobva tadzika pana mbuya uyo tadzika pana mbuya uya tobva tagara tobva tapinda mumba muya zvikanzi ini bva ndazive gara apa padhuze nebhasikiti rake gara ndasana naro kudare iye mukoma wagara apa naiwana autatiinawo uyu mukomana ari kunze right mbuya hapana ini hapana zvakambosangana nendakazwa kana zvekuti wakataura kwazi munhu ngekwakati handakumbozvizwa mbuya uyu waitotaura kuti uyu kana akafamba sei haarege kubatwa autaura wamwe mukoma uyu mukoma pana mambo wakazi pese pamunofamba haarege kubatwa ndobva ndabvunzawo mbuya ndikati mbuya zvamutaura zvizvi muri kuti kwazi pane nemukadzi wakadzingwa musha menyu udini mukadzi yono here ndikubvunza mbuya ukazi aibva ati mbuya handizivi ndinozvautaura zvekuti kwazi takazoziendai kwakati kwamutare kungoti bhuku hatisina bhuku racho ratatonyera nemupurisa wekwamambo. Zvemari handakutaurira takati tizodzoka kwangu kwachifu mombe dzamakazozi ndani mombe dzangu yanga iri mombe yanga dzinoda kudii mombe dzadzida dzinoda kuti mudii pombe handisi kupazwa musanyepera mambo bai mimi pakanzi mombe pakanzi mimi hamuna mombe remukanichatsvaga vamazozi makazoti ndani mombe ndatsvaga mombe dzadzi dzinoda kudii mune mombe rekuti mutsvage mari dzadzi dzinoda kudii kutengesa kundione kuenda kufamba kuenda kwamambo ndakatotengesa mombeni mambo hamuna kuzitengesa mombe mwe mambo kwamambo kwakazi endai chete kubva kudhairekta kuti chifambai pakadai saka masvika ikoko ndo kwakazi panodiwa mari yekuti matare enyu apere saka imi mamuda kutengesa mambo anga kuchajai mari yemombe mbiri aiyo ini mombe iro hana mukoma utaura mombe asi ini ndakatengesa mombe kuti ndifambise kubva kumusha kwese kuenda kwana mambo nemari dzete bhadhara saka mutoto ali papa makafamba makazva zvakasiyana ndozvamutaura
kuti makatofamba aiwa sezvakaita parutaura warudidzoka kwaende kwamutara moti ndei nyanga pabazo zvakasiyana nyanga nemutare zvafanana pekunyanga paataura muromo umwe chete vanhu vese makaungana asi mozwa zvakasiyana pane runyepa pakati penyu pane tsotsi pamberi penyu muruda kutaura baba asi ndambodzora imi pamakaenda kunganga yenyu yakutaura kuti mapiwa foja kuti muhotsire yakaupa here condition yekuti munhu wese anofanira kuhotsira asingahotsiri abatwa kwakazi kana mabhema fodya here ari kuhotsira haana mhosva asina kuhotsira nemhosva ndizvo here zvakataurwa saka imba mataisa mudhara ndiye asina kuhotsira muruseka mudhara uyu ndiye asina kuhotsira ndizvomutaura zvibva zvarewei zvibva zvataura saka munoongedza mudhara saka maendere mudhara uri tsotsiyo mudhara iwo hausitaura chokwadi uri tsotsi ndingakoti vana baba awa ozwe magombe vana baba vavo vaive vatatu baba veawa nababa veawa navamwe vakazoshaya nsekuru ozwe vainzi mwana wahilari oliver naozwe zvanzi 1960 tichikura ndakazokura ndaimbogara nasekuru asi akangokura tichimbofamba tichingozvinzwa kuti muma1960s vana sekuru vachitotaura kuti 1960 baba vakashayika vachipenga baba vavo ava zvinoziva nharaunda yese nemuzukuru akazombogara baba vayo kambopenga futi tisha mwana watete 1960 hanzi izvoni sekuru vaitama makasi baba vayo ava kunyanga ndo hanzi zvakaitika ndezvekuti hanzi vakanga vadyiwa makasi ndobva vatera nevamwe vachida kutoya kutora mari yanga vadyiwa kumakasi ndobva vauraya munhu uya munina angari hanzi angari ng'anga munina munhu akaurayiwa saka vana baba ava vakasimuka vese baba ava nevamwe vakashayika vari vatatu kuenda kunyanga vakasvika munina uya hanzi aenda kuharare wakagara pasabhuku hanzi unga 2 days here baba ava vakanyakura vachinzi ndiwo akauraya munhu pamakasi hanzi vakazongoti kune vamwe uyu anonoka kubva kuharare ndakuenda kumba ndobva vauya kumba baba sekuru vedu nevamwe vacho vakashaya vakazongobvawo vari 2 kubva ipapa kukura kwatakazoita havana kuzowirana vaizvimirira baba veava nevamwe sekuru vaingozvimirira vari vairi vari mabrothers zvekuzoti kwanyandiro takatokura tichitozviziva zvakazotsanangura asi takangokura tichizviziva ide tsotsi nayo samusubza mongo basiya mongo ichiwa rume kuno pauda mari umoti ndakazvizwa umoti anauzvizwa muruti anongozwa pano alright zvamakuita imimi azvimbonetsiba Everson buka vanhu ava kwamukotsanjira buka vanhu ava kwamukotsanjira mumba matopiwa date kwamukotsanjira kuti musi wakati uyai makadaro munhu wese musa hapana unorovha tsvagai mari mombe mamatengesa yai mari iyoyo chibva matochengeta dzibhadhareko mubva mataurirwa kuti chii chiri kunesa because pane tsotsi pakati penyu ava chokwadi munotochiziva zviri kupengesa vana muri kuzviziva baba wako anga ari benzi mwana wako akapenga mwana wako apenga umwe futi akapenga muzukuru chinoita kuti murambe mune mapenzi mumusha menyumo muri pamuhwani chii asi hauchitsvagi sei chikuti mumba mako imo murambe mune mapenzi 4 mapenzi mumba hwani asi hauchitsvagi no something is not right saka iwewe taakuti hatichakupi option ba chamwari buka vanhu ava muwatowo nechiremba iwa ndinozwawo ndimangara kuya pano kwamambo zvedamba nenyinyi dai ngamusoro imambo ini ndine vanhu vari kurwara murume nemwana ndiJoyce Banga inini mambo ndine chichemo changu chokuti vanhu vokwamagombe yavo
ngavagadzirise zvinhu zvavo. Inini kumba nhasi handingatombodzoki. Nhamo ndinotamba nemwana handirari. Asi chirimbo dambudziko ramawingana vagadzirisa. Saka chaturi sudambudziko rakagadziriswa. Saka mamuti musakadzoka kumba kwenyu nhasi muda kuorara kumba kwani. Ndinoenda kumba kwedu hazvanzi zangu dziri. Vanhu vopamagombe ngavagadzirise zviro zvavo. Zvekuti hanza dziripo kuda kuenda hanza dzenyu hadzibatsiri chiropa. Aiwa, hakusi kuti kuramba asi kuti ndatambudzika mama. Aiwa. Kutambudzika ndo vazvamavinga pana kugadzirisa. Zvakashata. Zvinogadzirisika nhasi. Aiwa. Takaenda kakwamukotsa njira kwacho vakazi ngavabatane vandoripa. Hino ndochidiweni. Izwai mbuya. Wanga wada kunoripa akashaisha ndiani? Ivo ndo vanofanirwa kubatana kavana magombe. Kurudwa. Makuitawo tsotsi futi. Tiri kuti imimi kana makatomboziwa kubatana imori pe. Ndiri kutaura nemuromo wenyu. Wanga waida kunoripa kwani wachiripa chii? Pakauya mukotsa njera pakabudiswa mwana wemuzukuru wabamkura. Ngozi ndo payakabuda. Ichitaura kuti inini handitauri munhu wacho munomba muna. Saka ini ndoda undoripwepi Mozambique. Vanhu vopamagombe vese ngavabatane ndibude ndindoripwa Mozambique. Kumozambique? Havana kutaura kuti papi pacho. Vakangoti vana magombe vese havana kukwana. Ini handingazivo ndiri murorwa. Saka unitauri gala basuko. Zvendiri kutoti inini ndibatsire ngoti inini ndatambudzika. Batsirai kwatiri kuita ndepekuti vanhu vakanzi havana kukwanani. Ndosaka munhu asina kuda. Meaning kuti kusakwana ndepekuti munhu anga asipo ndiye muridzi wemhosva. Dai muridzi wemhosva akanga aripo yaipera. Asi kana uyo akati handitauri ba because hamuna kukwana pane munhu asiripo. It means kuti anga asiripo ndiye muridzi wenyaya. In other words ndo zvamuri kunditaurira. Saka ndiri kuti inini nhasi muripo mese wana magombe iyi. Hamuna kukwana. Asipo ndiani? Baba wangu. Nana magombe iyi wari kuno. Ndaona wana magombe wari kuno wari pana. Hawaripo ndaona pana kwagara apa. Waripo wakagara wana magombe apa. Wari apa wana magombe wari apa. What's 1 or 2 wari apa. Hamuna kuwataurira zvakanaka kana kuti hamuna kuwasuma. Hamuna kuwasuma kana kuti hamuna kuwataurira zvakanaka. Woza hamungangotanga wangangotangi nekuuya padarika musina kutaura nawo semhuri. Wakati sanzvoka kuti waungonayo kwamagombe iwa kumusha uko. Aiwa, izwa inyaya yangu. Ndatidari kwamagombe. Awa dai wanga wakaita seya. Dai wanga wakataurirwa namagombe awa. There is no reason waenda kogara uko. Wasingagari apa. Dai mama akawataurira nyaya yacho wari kuziva kuti nyaya yakamira sei. Kugara kwawaita uko it means kuti hamuna kuwaisa mukati menyaya iyi. Watouyawo kozwawo nyaya. Wakapinza nyaya ndisabuka apo. Amira yasabukumira. Kuyazi magombe iko. Kuindisa buku chete. Waridzi wenyaya vanhu vakauraya munhu vachida kuwada koripa kuMozambique ndo vana magombe indimi. Uyu kuti wakwaita kukubatsirai because zvaakuitika dzimba dzaakutsva ichakuitika zvaakunyanya because the next thing mwana uyu ari kuparira imwe ngozi futi anouraya munhu. Mira. Muri kuona mwana wenyu uyu munhu ari kupenga wafamba neukapi yakadaro. It's not an issue yekuti vana magombe about discuss. Tinokupai nguva. Endai pasi, endai apa. Endai apa. Moronga chinhu chenyu. Mutaura kuti muda kufamba sei. Vana magombe vekuno kana muda kuwasuma ndio nguva yacho yekuwasuma nhasi. Muwasuma waziva kuti chiri kuitika. Because kuziva kwandiri kuti ndakavatarisa nezvamuna vanhu nemagariro anga akaita. It means kuti chavari kuziva apadi. Wauya kudare. Ende Christopher wamutaura nezvake. Christopher is late handiti. Anigara magombe pasera. Asi kwa Christopher kakunofanira kuine representative. Okuna na magombe vari koko. Pakondo apa.
Andizvo wavanaitayo mamutaura nezvavo handiti saka vanhu vese vanofanira kunga varipo wanzwa kuti chiri kunetsa uko chii because the next thing chiri kuti kaka musakabatana kudai makoti chinhu chiri uko kuchisharasirwa kumba kwaedison kana kumba kwasamero kana whoever kana kumba kwachristopher asi ava wasingazivi kuti chiri kuitika chii saka tiri kuti tida kupai mukana isusu wekuti nhasi vana magombo ive kuno vari apa imi muri pa handiti chiendai pakona apo morongesana magombe motitaurira kuti taronga zvakati isusu toimplementa zvamunei mataura yes ava vari apa wamamurija wahatipu tatina kukwanaka ava apa chiendai mowasume ini ndini Bernard uyo wakanditi iwewe hausi mumba meduba uyu aiwa musatara nhanyo bairi ndi munhu wakutsvatsvadzera unotibuda kuti tiurayani mukati memusha handipindina waisoko magombe endai somewhere apa mosume vana samagombe awa wapindawo mupicture yekuti chii chiri kuitika endai nawo endai paside vana magombe endai paside motipa kuti mawira kuti chii chiripo because maakutanga kuda kukandirana ipo pa uyo audisa dzidekwa mambo enda kuna vamwe ndingoenda chirangu wakandiramba wakarambirwa unogara wakadhakwa ka ndosaka wakarambwa